nyara kama mazimai. Tuacha darara kanyara. Nyaya yangu ndakatoa nemurume wangu takagara naye masi. Ndobva saka last week pesha pataifamba tichienda muprofita kunanga tichipiwa mushonga munamato tichishandisa tichitsvaga mwana. Sasvo ndakapera akatikaenda kwagono. Kuti ndakatomuudza kuti andigona ariko ari kubatsira vanhu achipa vanhu mushonga kuti pamwe togu zvinogona kuti kuita. Ndobva atoti handira kuramba. Tiri kugadzira kuda kuenda. Akabva atanga kundipopotera kuti iwewe kunonoka. Ndakati ndiri kunonoka ini ndakanzi tigona ari kubatsira vanhu masikati. Andi ndo masikati yacho ere ngatitidi tiende. Vatanga kundituka. Iwewe uziri kukufadza ndikuchengetera vana vako achidya mari yangu. Vana vako. I'm sorry. Ndikubatsira. Ngatisvike panyaya yenchayo. Anze yedu anokanyoresa taurai. Alright. Umbirai mutaura kuti zvakazvazvo vakanyoresa. Pamusoro. Ini zvandakanyoresa ndakanyoresa kuti iye kana ashandide ngaandirambe zvepamutemo ndite free kuhama dzangu. Wanzwa here shamwari? Hanzi ndirambe zvepamutemo ndite free. Pamusoro weda. Kupera mabatani first of all. Mari? Parasheti yako. Ya inini mukadzi uyu pachitoro chandikamita tano naini manzi idzo yangasingaende kuma MP. Ndipo takafamba tichimwa munamato tichimiswa zvinhu. Ndipo ndakasvika takati iwe zvinhu zvati kumwisa kake akusi kuuchipa kwawo. Iwe ndosiri kuenda kupi? Wakatanga waendo mana pa tinogona tase kuti nini yakazangana mwa iye yangu enga anowana vakataka ndati waendesa kuchikoro vari pamba Pamba. Ndakati saka patikazoenda pagono zvagona akati $60 pamushonga yada kuita sei yada kuti amai waende kupi zuva mari ndiye ndakaibvisa $60 ndaibvisa inini makusina gona akatayo munotanga kushandisa mwangwana mushonga uyu adzimai wako anotanga kushandisa vashingomuka mugumbezi vasati vamboenda rimwe basa pamba apo atanotanga kutobika poriji rake nete waita sei zvozvai ndakamuka mumba ndaenda mumunda ndakorora chibaro ndai kuti pakazera munda mwemu ina ndaziva kuti asi atomudza vana kuti bikai poriji rere romushonga tikapiwa uko indakazoona vana vakuya notuma kapo kumunda kweko noporiji rere romushonga ndipo ndikabvunza ndikati uyu mushonga ati kufambira kuti ini ndenge ndikuda mwana hapana chinhu zvinondifadza kuti uende kuchengetera vana vako zvakanaka panapa iwe ndosiri kuenda kupi ndipo katanga topopo ndipo takatanga kungokrashano ipapo padikidiki papo handabuda ndaenda kubasa pandosenda ndadzoka kubva kubasa kweko iye mwanzi kwacho akatondifundira akatoti andishungure kuti ndakamboka mari kake kuti aite zvomusika ndipo ndikamushungura mutara ataenda komo tichitowirana mushemo atatsvaga vanhu vanokorora chibage vanova vakorora chibage cheshe handabva kubasa kwangu andasvika zuva chibage chakaita chakatokorwa handatutura chibage ndikati adapima ngoro handatutura chibage chemungoro ngoro wani yati yazara chimwe hazisara munhu chimboteerera wanzwa amaya pati haini mukadzi handambomutanda mukadzi akarongedza yega iwe teerera shamwari amai vavati nditaurire zvinhu pamwoyo pako kana usisandide ini mukadzi wangu ndomuda kuti handambomutanda kumba mukadzi wangu ndomuda nyaya idzo dzidzi dzataifambira chiri dzekuti aende kupi aendeo dai vangozvimuda vangokubvunza paipai kuti ndani kuti pachena dai vangoti adzimai yangu ndoti ndiri kuvada ozopa nhoroondo handiti zvinowatanga kupa ainzwaka watanga kupa nhoroondo yako before stopping saka manje anga minovaza kuti ho handiti misavaita vangochipa nhoroondo usina kupindura anza yekutanga ndikati wakaba here woti chi right uchiita semanje uchipindura nditi apa adzimai mubvunzo wari kubvunzwa navachangamira kuti vangozovataura here vati chii haino adzimai ngotokuwana vari kupi izvozvo vari kupi kwarugara varugara kupi adzimai angu vakarongedza ini pfuma ndakaendesa adzimai angu vakarongedza varugara muno machakonda muno waenzawo kukeru handana mwedzi ndaendesa pfuma yangu ndakaendesa 400 handa mwedzi asati wapera saka ini avadzimai vakarongedza vakasiya muno machakonda ndatoenda kukeri mizo ndakatotera marumwe zura ndakatotera kukeri pana atezva amai makarongedza musina kuramba
ndakanzi ibva pano ndiri kuchengetera vana vako achindituka pamberi pevana mwana wangu ane 16 years mukuru achindituka pamberi pevana kuti uri ngomwa uende kumwedzi ukati hako rikachembere panapa ibva panapa ini ndakarwadzirwa mwana wangu akabva nditi mama nditsvagire mari ndienda hako kwagogo ndakarwadzirwa kuti zvandari kuita mwana ndakuabhusa chi mwana ko mwana akaenda kwaanongoenda onoitwa zvise zvese ninji ndinchapiwa mhosva iye ndopakabva usiku achiti makarongedzeswa here akanditirongedza uye ndoenda kured roof ndoona umwe wakadzi bva ndatomuka ndichudza tete makuseni tete bva wati ko ndizvo here mbano chamata ndizvo here izvi apa siripo ongoza kuti apa unowawa inini mukadzi hoho unowawa here iwe unowawa unowawa wati mukadzi pamusoro mukadzi wagara naye nguva yakaita sei nezuro chaiche takatowirirana tikatoenda kwasekuru zvekuti takatoenda nochipepa ngokuti takatomutaura nachikwe ndakatoenda kubatanza kati kana mataura nyaya dzenyu mawirirana dari totese torivharisa nezuro zvamukadzi wangu ndakamutsvaga handamuwana inini muno mutaundiship ndanzwa sauro rangu kunzi ari muno mutaundiship akatoti ingwani mukadzi wako akutaura kuti iwe hasi kuenda kumwedzi ingwani anditaura ndiri kumwedzi ndakamutera muno munhu handamutsvaga handamuwana muno ndakatoti zvakamira sei akatoti hazvo kubva pandikabva penyu paipai ndakupi ndauku ndakati toni zvakandiratidza ndakati saka chandiri kupi pasekuru zvosva takaenda kwasekuru pamuzavazi asekuru akati aiwa kana iri nyaya dzamaifambira dzokuti mukadzi wakaendo aiwa mukadzi ndachizokera kumba ndakatoti inini ndovakomana ndosenza nawo wana motikari andatomuti makusenda naye chama ndakatora ndinanzodzi yake ndatobva ndosenza nanzodzi yake ndatobva nanzodzi yake atodza kuti achitoti kumba paakatamira tasvika pamba pakewo atatotirwa alright amai amai ndikutaura kuti mimi hamusi kuda murume nyanzi murume ati adzokerai kumba inini nyaya yandipa kuti ndirambe kudzokera kumba pari zvino 9 months dzandagara ndiri mumba kwangu taifamba kumaprofita achipiwa mushonga tati pindurai mubvunzo wandabvunza ndati murume wenyu atizvo dzokera kumba nhasi kudzokera kumba ndiri kuda asi nhasi handisi kukwanisa kudzokera nezvikonzero akatuta achienda kumusha kuti kututa asvika machakona munoita zvechihure amai ndinodawo kubvunza ini makarorwa here nomurume akanobvisa mbona notsvakirepo akanobvisa tsvakirai munomborana ko kana mimi muchinge matandaniswa nomurume munoenda kupi kumba kwedu kwacho magariro atinoita hanzvadzi yangu ane mukadzi wake ndirai mubvunzo ndati kana muchinge manetsana nemurume imi makaroorwa munoenda kupi ndinoenda kumba kwedu makaenda here kumba kwenu ndakaenda kunovaudza vakati chii bva ndavaudza vakati zvoni hatisu tichamirira kuuya kuchaida iye kana ari kukuda chaona sadombo pacha muri pai muri kuchakonda here kana kuti muri kumba kwenyu kumba kwedu hakuna anokwanisa kuchengetera vana vangu dzokeredzai futi mubvunzei futi kuti wakaramba unoenda kupi kumba kwedu wakaenda here unopinda mubvunzo wako kuenda ndakaenda kunovaudza kuti ndozvaitika sandi wakaenda here kumba wakaramba unoenda mumba kwenyu wakaenda here kumba wakaenda here kumba sisi kumba ndina kuenda sei usina kuenda handina kuenda nechifananidzo chekuti kumba kwedu pandagara kumba ndaitogara pamba pangu ndega kwete mumba mehanzvadzi yangu asi kunomuzivisa ndo zvakaitika ndakaenda akadya pfuma yako ndiani ndiye hanzvadzi yangu wacho saka baba wako ndiani ndiyeyo wacho saka zvinokutadzisa iwe kuti kana waita dambudziko unodzokera kuna baba chii zvokuti unogara kumba kwako kana dai iwe waizodzoka uchindo iye hanzvadzi yako wacho kuti chienda mumba mako mawakwambenge urimu iye ndiye aironga izvozvo hapana imba yekugara pamba pedu kwenge wati une imba yako wani imba yacho yandegara yacho yakatopfururwa ina denga ndo chikonzero chairongwa nabhudhi wako izvozvo izvozvo havana kutudza kuwest pakaitika izvo hazvidi kuudzwa munhu izvozvo kana waroorwa igaroziva kuti kana waroorwa unoenda kuvabereki ndiri kuroja nekuti plus imenyaya ndekuti ndine vana ndochikoro pachiti vese izvozvo zvairongwa muri kuna baba wawaenda namera mawaenda hanzvadzi yacho yakaramba kuenda ndosenza naye shamani monyarara kutonga here kana kutongerwa nyaya mawaenda namera ndauya ndega sei mawemeka
hanzvadzi yangu yacho dare vatyo vacho vazongoti ngatipinde nhasi mudare hanzvadzi yangu akanga atovapa chichemo chekuti ndokwanisa kuya next week saka toisiya iyoya next week kana zvichibvira mubvunzo wangu ndokuti inowirirei next week kana imi muchida kuenda kumba kwenyu inini kumba ukuisheni yangu iri pakudai so pandakagara kumba kwawo handiti aindituka achinditi iwewe une hauende kumwedzi handiti ndichingosviduka ndichakura zvinhu zvangu nhasi mangwana makusenda kandatanga aiwa kamai mataura nyaya imimi mati makaenda kwagona nditi makapawa zvamukapuwa ndozvakubatsirai iyo effect ndozvakubatsirai ndizvozvo wamaenda naye kwagona wewe nhasi makuti handichadzokera kwaane muroyi ndopfungwa dzatira kuvharirai kuti achimbomirai kumhanya aiwa aisiriyo kuti kumuroi kune ani handiti uyu tichigara nhasi wacho tatorera tese kumba kwangu kwandiri kugara handiti tichiudzana tichionesana woona kanhai shamwari paipa tikaenda kwagona akati iwe ukasungiwa nehama newe ugama hwako handiti ngatadii tambosiduruka saizvozvo zvitiri kunoko handiti tambofamba tichibatsirwa tione kuti problem ichabuda here kumwedzi kuye kuendaenda handiti mbomirai mubvunzo wangu inini wawo ndiri kutendera kwesoko ndandi kuti murume unyarara kumba kunyinasi muri kuwirirana kuti agare kumba ndiri kuzvida nekuti murume ungu right baba tinoswedzwa nenyaya mukadzi wako ati maugara kunoku muri kuwiranazve ayo inini baba zangamire handigari machakondo inini pamba pangu wabereki wangu akafa mai wakafa baba wakafa ndotowa nemushando kutowandudza kuwaka pamba pawabereki wangu saka ini kana pandikatonzwa sauranga chiti mukadzi wako akaendawo takatotayo aiwa tazvidzwa izvi tati chete twangodzudzi apa toda aiwa inini handigari muno ugare muno chienda munorangana nemudzimai wakoka aiwa iye ndachitaurira chokwadi kuti kana asingandide kana asingati kututa zvanhasi kana asingandide ndandibudirewo pachena nditotsvaga zvinhu anouya pamba ndozvakoti tindosvika muno mudare achitova zoti tichande mudare ndozvatanetsana izvi nokuti inini handifanira kugara muno muke gari muno mamari unonwawe unokutambanya amanje wakanokakira kwandiri wozi nokudyira mbudzi izvozvo ati nokudyira mbudzi ini handineni sekutokahakira ndinoda kutsvaka suitable way kuti isusu tisangane pakati tiwirirane zvokuti iwo wakahakira wakaita sei handine nazvo saka tozvifambisa sei naye mai inisho zvaari kutaura zvinondiremera kuti ndidzoke imwe nyaya musi wazeto ndimuke ndichibveko akabva na11 kusvika kunze kuchena aimuka achipira fodya pamese kuzara fodya chindiita bonda iti ndiri kushandira mari yangu akaendaomba kwenyu ndoza ndakafunga kuti pesa ari kundituka ndikuti vana vakwa kudya mari yangu ndiri kuchengetera vana saka akundi abhusa sei ini ndiri mukadzi wake ndamubvunza kuti iwe ndini mukadzi wako here anokuwachira nokubikira uri kudeso ndandiri kushandira mari yangu akaendaomba kwenyu saka pakati penyu apa kuda kuti hapana rudoka hapana muri kuvanzirana ka pari kutyira munhu vana kutyira kuti handichakuda mutamanisiwa panapa iwe uda mukadzi wako here iwe murume uri kuda here ina handichada because moyo wari undifundira ndichausa saka munotapisana zvinovamaika musade murume mubegukuru ndakandichimbidzira kuti vabereki vanyu vanofanwa kuuya munouya musi wa14 musi wa14 kana manyengetedzana makanyengetedzanawo musi wa14 notiudzoza mune mafunga kana masvikawo musina kuwirirana amai mati murume hamuchada aini hangu moyo wari kundifundira ndari kumanikidzai amai ini handidi kumanikidzai nokuti panozowanika zvinoitika handidi izvozvo ndatinini murume hamuchada shuwa ine hanzva dzenyu uye musi wa14 handidi izvozvo tokuona musi wa14 bonda rimbunyi